Okay, tiri panhau iyoyo zvakare kune vamwe masangano vanoita mabarika vakadzi 4 5 6 7 what's your message? Vanhu vanoita mabarika inongonzi last. God created Adam and Eve. Davaiza kuti munhu anoda vakadzi 2 vaifa kucreata 2 wives. He created 1 and marriage inomirira Jesu nechurch. Anditika Jesu ane church 1. Anditika saka kana ane church 1 haana 2 church. Saka second wife hatoripo. Anditika but tine vanhu muBible andizvakafanira neniso nhasi. I am a man of God. That's why nditi pamunisa mutemo wechurch zivai kuti uyu mutemo waMwari uyu mutemo but church aizotsanangura. Pamuverenga the Bible mufaza kuti right izvi ndezvaMwari here kana zvakaitwa naSolomon. Solomon even Abraham akaroora vakadzi 2 but haana kuroora 2. Haga akazomuendesa akasara naSarah originality marriage anditika saka tinoona kuti Solomon akaita zvimahure zvake zvainzi zvimakokobite even vana Jacob anditika it's now the plan of a man anditika mukadzi wake angari 1 anditika but iwo ndiwo akuzviita nekuda anditika David akatora mukadzi womunhu but noti kuti ndo zvinobvumidzwa anditika saka Solomon akatadza. Saka ine nhasi ndikatora mukadzi womunhu muchechi ndoti vanhu torai vakadzi vanhu mbozi ndatora. Saka vanhu vari kuita last atadza kugutsikana inongori last uruchiva ruya wachiwa atadza kugutsikana nemukadzi wako full stop bedza zvata nePentecost wata nemasowe zvatopera because one wife one husband anditika but ku New Testament po vanozoti munhu kana aita 2 wives achabvumidzwa kuita basa raMwari chete as a judgment kurati because Mwari vari kuzvona kuti muri kuramba kuteerera makoma musoro anditika muri kutoramba muchiroora saka Mwari anozoti andichako sei uchirambidzwa kubasa raMwari kurati wakasviba anditika saka kana munhu akasviba achirambidzwa basa raMwari kurati chinhu chisingadiwi naMwari but pabasa raMwari ndipo kuti aiwa wangu handichadi vanhu vakasviba but chigarirai kunze kumaterraces vari muholy place ndakudawo vanhu vari nani vakachena chenawo vasina zvavanazvo vasina zvipomerwa anditika saka munhu waMwari anenge akundikana dzinozongoti Solomon akaroora Solomon akatokundikana saka uri kundikana uri kukopa bhuku redu for Solomon pa Solomon akakundikana panyaya dzevakadzi anditi saka usamukopa anditika kopa napo vanoti dai muchita sei handina kutoroora anditika saka vanhu vari kukopa zvakaitwa naSolomon even Solomon akatozorepent dzasai muchona akanyora the book of Ecclesiastic angochema angoti chese is meaningless because paizviita Solomon aifunza so zvinonakidza nditi vakadzi vamunomhanyira vache uritedza kusatisfy 1 che kumba mako nditi patona uchida number 2 tikatinobvunza vese vanhu vane masmall house tikaenda kumba kwake che tikamubvunza kuti bonde wakapa rini mukadzi wako nditi unonza munhu achiti ndine nzara isingaiti mukadzi wake nditi but ari kumhanya kuno umwe kupenga kurasa ndokunonzi kurasika brain kuka nditi mukadzi ari kumbata zakana musatisfy cheko nditi wakunotsvaka futi mumwe anditi wani cheche chokwadi chakanaka haumukwanisi wani cheche unyatso musatisfy kuti wani cheke mukadzi cheke haumukwanisi that's why Mwari wakakupai 1 wife vanoziva kuti wani cheche haumukwanisi kumusatisfy mukadzi cheke inyaya kuti vakadzi havakwanisi kuzotaura because varume vakataura vakadzi vakuti vazvinyera kuti wakazvinzwa nani saka une boyfriend because murume hadi kuchallenge panyaya dzebonda noti nema wakazvinzwa nani akati but tikati nhasi cheke vakadzi vari vega mukateerera nyaya dzavanonzi kumba kwedu hakuna kana zviriko angogarawo anenge ari munzara mukadzi achingoti zviri kuitwa nekubaba umakwena wakapfeka sutu chizvindini baba pana vana chiti baba hapana une wakatofa kudhara pasina hausi kutokwanisa munhu wani cheke mukadzi haukwanisi kumusatisfy manidzi ake zvese nepabonde nezvaanoda kutengerwa che haufa wazvigona unosvika pakufa usina mukuitira zvese zvaari kuda saka dzase Mwari wakapa Mwari wakanati hamuzvikwanisi. Aiwa tinotenda zvikuru saProphet nemashoko iyayo mashoko enyu ekupedzisira kune vari muwanano tichivhara chirongwa vanouya padenhe reruziva mazuva ano nyaya dzesex ndiri kufamba ndiri papeji pangu vakaenda pane Madungwe TV ndiri kufamba saka ndo panouya vodzidzira aipapo dzoiswa everyday aiwa ndo zvandava kumbofokasa nazvo but kudenga ndichiri kuenda ndichidzidzisa nyaya dzesex because uda kuti mamarriages amira hapana nyaya dzakawanda ipapo vana weJongwe vanani vanouya ipapo pamachannels angu paTikTok vanoenda Madungwe TV anditika paFacebook page vanoenda Madungwe Prophet Madungwe Church anditika dzedziripo ipapo YouTube Madungwe TV futi zvakare neTikTok neTwitter anditika pachechi line one pa 0762311156 tirikumbodzidzisa mazuva ano ndichafamba nenyaya bonde because Mwari wakandimbodzidzisa nyaya dzesex because mamarriage ari kuparara because vanhu havana ruzivo saka ukaenda pangu cheko dzakatowandisa zvihiti chenyaya dzemasex zvimahiti zviripo ipapo because almost zviri kuparidzwa ndo gospel randiri kumbofamba nayo saka unaona madimwe wamweya ndotori mumweya cheko chero muBible zvaivamo tikatarisa Abraham slept with his wife ichi chaitaurwa isex izvo anditika Jesu azozvarwa pasina baba zvinyadzi zviri kutaurwa sex anditika sex yakagara iko God created anditika
chero kazonzi chichi zvati vazvinyadzi bozi 66 dzongotaurwa nditika God created ninga akazozvara mwana wake akazozvara zvinyadzi zvakagara zviriko zvotongoparidzwa anditi tasemtine mamenu fellowship ndi mawoman tikudzidzisa anditika saka ndichidzidzisa pamapeji zangu it's not for under 16 but kana munhu akuita phone akura bozi phone aise mwana ndochikora ana phone anditika kana ari mwana like mapages akadaro andibozwa kwanditi follow inini kura kuti uri munhu mukuru bozwa kana uri mwana uchita zvemabhuku unonoti follow zvawo zvezera rako zvanditika saka tokuridzwa kuti nadiki musaona zvisinei nema nditika but tiri kuti vanhu tendeukaisiya izvi mwari havasi kufara nezvii zvatiri kuita usatora mukadzi wemunhu usaita masturbation usatora mukadzi wepa next zvese izvozvo mwari havasi kuzvida. Vana madiki vanogona kufollowa ika sezvo vachikuzivai kuti mimi muri prophet vachida dzidziso yekudenga asi ovho wazonzwa mitaura zvekubedroom zvinozofamba sei manje vaprofeti vara chero radio kaenda kuna Nasta FM unoona kune zvirongwa zvacho cheko 5 o'clock kana mazuva zuva rikubuda na 5 una chingwa chinga na 3 chipedza na 6 anditi kachitaura zvemudzimba munhu achifona kuti muno mwanga ari kundikwaniwa anditika even ukaenda paTV pacho chaiwo right mungona wakadzi wakashama mwanika bra zvake katamba ari kutoro advert yake saka ndiritori nani because ini ndiri kutokudzidzisai nditi manje vari kuita business vari kuisa mari muhomwe what about Prophet Madungwe akudzidzisaiwo handiti saka ndo zvazviri izvozvo kungoti vana vadiki there now hazvisi zvavo izvozvo even TV ine nguva ana faona TV kubva na8 makuseni kupedza na4 handiti kona dzangu dai manheru aiwa hatisiri nguva dzake nganoita zvokuverenga. Okay. Aiwa tinotenda zvikuru saa kutandara kunge tichiita na Prophet Talent Madungwe anokuonekai ndi Manass mwana wekwa Chibanda pari zvinotisarai zvakanaka.